Mabharanzi enyu aya. Oh. Nhasi manje. Makutaura izvozvo nhasi manje. No. Panja kupa ma message enyu. Pamaida sei colors kuti mumiitise zvamunoitisa vanhu. Ndikakuudza kuti handiitwe madhodhi. Muri kufunga kuti ma message enyu handina ndika. Ini ndokuzorodzai haya ndiri muda kunyebera. Ini handikwatiswe seizvozvo. Handinanzve vanhu magaro ini because anoti mari ona. Imari yake sha. Sha inini German e vanhu vanondifarira ini handivabhadhara. Handitenge love ona. Handitenge maviews ona. Ndikaona one view pasong yangu ka. Eh ndotopembera ona because kune vamwe vanhu vototi akaposta chinhu ka andozozvilaikira ega ona. Ndikaona one view pachinhu changu ka ndotocelebrate ona because eh ndotoziva kuti pane munhu one anoda mabhanditi. Ona handitenge love, handitenge mbiri cha. Ona handitenge mbiri, handitenge vanhu vekufamba navo. Ona saka amani monzwa masongo but mudze mutsago yenyu ndomuchekeresa zvenyu zvekutemba musangano izvo musangano wake kupinda neback door yawe zvekumama zvega zvega muudzei kuti ini ndomuisa panodziya agara achizinza zvimwe zvimabloga zvinotoudza kuti inini wakandivengereiona handibhadhare matsaga kuti andiposte cha zvekuti ukabudisa kasong kako wobhadhara vanhu vese vane tumapeji twavanhu vakawanda wapa mari vese voswera vachitamba zvemasong zvenyu zvaizvo hatiite izvozvo sha isu hatitenge love sha kana usingafarire music yangu ndizvozvo wangu inini ndoenda mustudio ndobhadhara producer handika ndobva ndinobhadhara futi munhu munhu akaita mbiri nekuposta zvinhu zvedu isusu ona because mablog acho iwayo nevanhu vanonga vachinzi vanopisa pafacebook havana kana one rand sha ona ini handibhadhari blogger sha blogger ndingatondibhadhara ini koti handikubhadhara kuti hanzi blogger ndipusho hawangu hakuna music unorira pafacebook imi dzimwe song dzamunoti dzorira pafacebook munombofamba mustreet rimbozitaso dziriko here isu hatibhadhare vanhu mudara ndikubhaisa nangwe ndikawana maviews zero ka ndotogona kuti shalom arina zvino ndi mwana wangu shalom angonoisa one view toona tiri two one but handibhadhare handibhadhare maviews kuti nhasi ndabudisa project rangobhadhara mabloga kuti aswera achinetsa nevanhu sha bvunza mabhanditi ese kana one mabhanditi angu ese mabvunza kuti pano one andakamupa kana one rand kuti amana pusha music yangu one ndezvamwari ona ndezvechipo ona hatiitire zvinhu izvi mari sha hatiitire zvinhu mari natibhadhare vanhu ona votiwo zvese vanhu vemuchechi mako unovabhadhara kuti vanyepedzere kubatsirwa vapfanha vacho vanenge vachikuimba kuti vakuimba unovabhadhara unobhadhara futi kuti uendewo musangano wobhadhara futi wobhadhara futi mafollowers wobhadhara futi kuti uwane uverify wobhadhara ah, wangu wangu chimbofunga kuti dai usina mari yo dai uri dhodhi anokubhaisa wobhadhara futi kuti vanhu vaseke zvimafani jokes zvako zvaunongoita zvekumama zvaizvo kuti anzi vanhu vobva vanzi uyai papeji pangu ndikuinisa thousand wotanga kuti hazvinzina basa vanhu votanga ngoseka seka because vakateya mari mana respect yavo vanhu vane talent ravo vana isu hatina nyaya ndakamboya chokumanikidzira izvo kuti mundozivikanwa madinga imimi maitora muchokumbira kuti kuimbe yona ine izvi maakuita maganvosta mani maakumamira vamunodyira ka ye apa zvese zvauinazvo mulife ndezvekutenga ona apa wada kuswero iwewe chimumira iwe kadhi remusangano weZanu PF wakatenga zvese unge uchingotenga tenga tenga uchibhadhara bhadhara kuti upinde pinde mukati wada kutaurisa mani iwewe tsage iwe chimumira iwe relax kwaunogara chako chako vanhu havanakirwi newe wotozopedza vakutotenga machikeni ini kuti vanhu oye machikeni muuye because ukangonofamba vanhu vanotongoti ah mufesi yedu uzvo unozotanga kufamba uchipa vanhu mari chimbofamba usingapa vanhu mari mbona mageto ose haadi kuona ipart one.